nhasi papikwa munhu wabatwa neZimbabwe unpresidential criticism achituka president on public paMumbare. Mukomana anonzi Anashe Mundandi. Tichitaura nhasi ava mumaoko eZimbabwe Republic Police, acharara mumaoko emapurisa, mangwana ari kuenda court. So semhuri yeZimbabwe tinokurudzirana tese, let's stop criticize president. Ngatimirei kutuka mutungamiri wenyika. Ukangotuka president uri kupinda mukati. So ndonyaya dzandogara chiramba idzodzo. Mimi maZimbabwe muita seko musiya munhu achinzi ari kusungira vanhu kuti vanhu vari kucriticize Mnangagwa. Who is Mnangagwa mani imi zvokuti mungatondikana Zimbabwe ndemunhu wese. Nai Mnangagwa ari kutonga nyika, ari muoffice yemunhu wese. Mnangagwa is a servant. These guys vanofanira kutodzidziswa kuti what is a civil servant. Mova ndoza definition yacho zvakakwana. Iwe atisi kuramba isusu. Chinwani I always tell you people kuti musatuke president anditi, but ku criticize it's something chamunofana kuita as a daily bread. Kumuka kuseni kwega muchiona zvakanganiswa muchimuudza. Even iye ndo zvanoclaima. Asi kana ari iye ari kutuma vafanava kuti vange vachimisa vanhu, isusu ndo zvatikutaura izvozvo. Ndopape ndaiti coolant for MP. Uyu mfana wedzungu rake mangu ma MPS avamba mugona. Ando munhu ane dzungu riri padenga udarika rake so. Ndopeteta kuti coolant for MP. We have to deal with these people. Mathags iwa. Tinoenda kupi senyika, nyika yipi, nyika yekunzi inonzi anti-presidential criticism. Muri kuzvisekera zvinhu zvese ndichitaura panapa muchindononga ndenchipengereka. Mondononga pamwe ndiri munhu wenoizi. Ndakaona vamwe ndakarwa dzongo musi wochiti mudhara mavideo ako anondinakidza, unondi entertainer. Inini ndakunzi entertainer inini. Inini ndiri a freedom fighter. Ndiri kutoita kuti zvinhu zvinake nyika ichinje makuti anzi you are entertaining us. Ndiri entertainment. Makundononge munhu maskits mwandobvunza kuti is it a skit? Inini ndo yakundoita maskits nemi. Ngatiite zvinhu izvi zviri serious. Tongoti gaga toonesana dhiri ropera munhu ndopa ndikutaura nyaya yacho izvo so ngatarisei ndiani MP ambobuda akatsura mufana uyu. Ndiani? Tine ma MP mangani muparliament. Tine ma MP mangani atakasapota vari muparliament. But munhu atosungwa kaizvozvo. What is the way forward now? What is it that you guys want to do? What are you guys planning to do? Munhu asungwa ma MP muri muparliament makapinda muparliament because of these people. Vanhu vakagona kuconvince vanhu kuti vacriticize kuti vaone kuti ZANU-PF yakashatira chinhu. That's why makapinda muparliament. It's simple as that. Hakuna kana MP ambotaurwa izvozvo pa social media pake except Fadzai Mahere. Asisiri in parliament though. Ndiye munhu ari kutonzwisisa kuti this is rubbish, garbage zviri kuitwa izvozvo. Vamwe vese mungorimo makarowa makulayo zvenyu makanyarara. Hakuna kana anombokumisai ameno zvamunenge muchimbofunga kuti inyaya dzei. No. We can't afford to do that. We can't afford to lose our citizens because of criticism Mnangagwa. Mnangagwa ane basa rei ngaangokriticizwa. Kana asingadi kukriticizwa Mnangagwa ngaasiye chibasa chake aende kumba kwake aona pane munhu anotaura nezvake. Izvo so ndiani achitaura nezvaMugabe, but Mugabe akauraya nyika kangani. No one cares anymore. So ndozvinhu zvandikuramba inini kuti amanaka inini I'm sick and tired nezvo zvisina basa. Imimi monga musiri kuzviona munopera kubatwa vanhu mese. Uyu akauya akati uyu wanga uchiti zvakati mira tikubati, uyu wanga uchiti zvakati paya ko iwe wanga uchicriticize. Iwe wanga usvika inganzi nyika ikonzi iona iwe go to America. Trump anocriticize. Come to South Africa. Ramaphosa anocriticize, Zuma anocriticize, Mbeki anocriticize, vese vanocriticize. So what's so special about this guy? And these guys vangokuti vangogadzira munhu wese angofunga kugadzira chiaffiliate chake. Mwakangoti kwasara kugadzira chiaffiliate chekuti munhu wese asingasapoti Mnangagwa tikusungisa. Iyo ZRP yotobvuma kutotora munhu yotonzi yamuvharira mathags. We have to deal with Mbare ZRP right now because we want to know kuti that guy mhosva yake ndeyechi. Imimi amukwanisi here kuita basa racho mega imimi. Because musabvuma kuti mukupindura nyaya kuti these guys vakuti isusu takushandisa simba rekuti isusu we are the anti-presidential criticism. Saka takutora munhu yeto musunga because acriticize Mnangagwa. Because that is the problem now. Vari kuti munhu acriticize Mnangagwa. Isusu like guys, we criticize, we have to criticize Mnangagwa every day. Because tikasamcriticize anopedzera kutotora kana zibanga obva ati munhu dzvu oraya munhu makatarisa muti haafani kucriticizwa. Anopedzera kuita kana zvese anopedzera kutongoti zvigananda rova ibai muchienda pasina kana ari kumukriticize. Akakriticize vanoziva zvinhu zvisingadiwa nevanhu.
hakuna iwo munozanzi president chinja anotoshuwira kuti anzi ari kugona kuti ndoita sei guys kuti ndidzi ndaitawo zvinhu zvakanaka so that for legacy kuti azonzi uyu anga ari the best president kwete kuti munhu ongosvika muchingokwenenzvera muchinanzva munhu zvinhu zvese zvaari kuita ina handikwanisa kunanzva Mnangagwa. I can't do that. Even ipapa tototaura ndikuuya kuparliament ipapa muchiona zvine zvichiitika ma-MPs arimo muchatotonga kutoti mabviseya makutobvunza kuti auna imwe type yakaita seyewo here yekuti ndikwanisa kufila that ma-cities iwa ese ma-MP arimo ava they can't even criticize that because vari kuzoti aiwa izvo so mpesi iye ari kutotiitira plan B kutoita zvinhu zvedu chindikirikina zvakadhakwa. That's nonsense. Ndochirombe chisina nebasa rese. I don't like that, man. I don't like zvinhu zvisina nebasa rese. Skwera njisekerera marombe iwa tikotarisa madatsunya ega pambo rina tarisa kunhuwa kwavanga kaita ndekutora vakomana ava neni it's the same age guys anditi ndoba ndanchipepe try to vote for me more as a MP mungo ndichuzera seat ramuona kuti kwa recall wa munhu ndopinda moya mondi support muone kuti zvenda kungorowa nekuseri kweroko mbama kahwando anza kumana chinda ibhadhara fine bukomba zorowana sei zvapera asi yanaka kutoziva kuti vanhu havazvide hazvidiwa muZimbabwe because vari kugadzira chavo cha-affiliate for now ininika kuti ndigadzire yangu affiliate inonzi the presidential criticism official. We have to criticize munhu wese anenge acriticize totofanira kumunge tichimumiririra tikutoti guys do that, go and criticize him. Zvine basa rechi zvine basa rei iye pakapinda anga asinga criticize vamwe imi munofunga tisika kuti apinde ipapo panga pasina kucriticize vamwe kangani tarisai ana mutsvangwa vakacriticize Mugabe wani vakadii kunikirikino vade chicha vakaitwa but munhu ari kungobudikira kutoti munhu poor citizens those guys they are funded by someone musiri kuziva ndiani. You never know pango ndimnangagwa ari kuzvifanda zvekomana izvozvo because kana iye achiramba akanyarara nyika ichinzi ichitwa zvinhu zvakadaro zvoda kuti zviitwe sei because zvinhu zviri kubenefita iye hambofa akadairira kana ka1 saka moti muna president pakuita sei anofanira kuuya achita kuti guys ava vanhu ava ngavamire zvavari kuita nototi munhu anongobudikira kutoti takutogadzira affiliate chedu chikutoti munhu wese acriticize ndingi aiwa topedzerana hai ndopedza iwanza kuti kwamba wanzwa zvenzi shasha dziya dziri kupedza hai ndopedza. The next thing chasara kuti teta kutombosvikirana padeni tongoti atamboona kuti mune chi project chamaita muri padeni pepe ngataurira nei guys kuti chopera sei ndozvizvo zvakutongodiwa apa hanzi because criticize Mnangagwa atidi vanhu vanocriticize iwe uri kuti chikunopenga here who is Mnangagwa unorwara here wakakwana here inini uyu ndikuti ngatigadzire boxing match 5 minutes zakawandisa nenda pedza naye kudhara munopenga here mumaZimbabweans munongosiya zvinhu zvakadai so zvichiitika kunzi munhu acriticize Mnangagwa uchambo nebasa rechiko zvine basa reko Mnangagwa mushandi wevanhu because munozoti akangopinda kama-election ndezvekuba zvima-election izvo zvangopinda woba election wobatanga kungoita zvaari kuda ototanga kutoti the anti-presidential criticism wakamira pai unenge wakamira pai uchiudzawo nezvozvo unosvikirwa ubatwa negrupu remathugs woshemu ndozvinonetsa indakasvika you know pane nguva yekuti most of the times pene ndiri muZimbabwe ndokana ndisangana vanhu vakawanda ma-CIO machinchi ungonditarisa ngokuti iwe ndikulire ndiko unondiita seiko unotiza ngoda undidiko unondidii unondisungira kuti nekuti handifarire Mnangagwa handinakidzwe naizvi zvine basa rechi kwete kuti mosvika pakutonzi mbotonikirira vanhu izvozvo like waipopotera ndakaona mamwe masiya wakupopota wai uchisvibisa basa redu mira une zvako one day uchazotudza mune basa rei mese mune basa rei amurova vanhu here undofungadziva kuti ndochikidzirwa kuona ndichitaura zere pandakatsika first mozoya mobvunza zvisina nebasa rese izvozvo ndotaura zvekujaidzwa zvo handii makapuwa bvudhi uyai ndikungoti krosai zvoda kuti bhozi kana inini handikwanisa kutaura zvandoda kana ndiri padhuze nemi but imimi chikrosai kwandotaura zvandoda ndichitaura zvandoda krosai mumbouya ka1 toona kuti munodzoka mune mazino here mese because guys we are sick and tired of this nonsense inini handichasikirire zvinhu zvisina nebasa reseni mukomana iye anofanira kusiyiwa da kunzwa kuti kana jaji anenge aningirikina tichaita plan toona kuti zvive zvakamira sei toona kuti unongozvifambisa sei ipapo unonga kuti ungonzi uda unotunga munhu nemhosva yekuti ichi kana muri kuti munhu anga achituka president tikudawo vhidhiyo racho rinoratidza kuti atuka president because dzimwe nguva munoona munovengana because zvafanira ukati handidi Mnangagwa isi mhosva
woti guys makadi yenyu Zimbabwe ini ndonzi ningi Mnangagwa ndimude ndakamuvenga aurambidzwe kuvenga munhu unoda kuvenga unowandovenga chero munhu zvigorambidzwa nani kwete kuti woyo unzi aiwa pane group ragadzirwa anti-presidential imangu mane mimo pamutare mutikwanire mimi ndikukutaurira iwo wafanike iwo aiwo Andrew ukwanewo chauya ndikakupa rumamiso ipapapo ufungudzira kuti ndinosekerera newe uchida kujairira vanhu tsvaga basa zvakanaka tsvaga any opportunity muda kurekomendwa iwe unozati hamana chivhayo watiparira izvo chivhayo wacho haachatopi mota dzacho pane chimwe chimbana chekuti hanzi madzibaba chivhayo ndirangarirewo zvandakaita ndakakwanisa kuzopisa imba madzibaba shandiko ndikazodai ndakatoseka ndikati saka uda kuriwadwa neizvozvo unofunga kuti vanhu there to reward Valmonti ari kutokutyawo because ari zoti anytime unoona ngoya wato against iye same like zvakaitwa chinhu chimpanda cha Niki Mangwana chakambotuka kachivhayo ndobva zvoona banyara rake chivhayo akutanga kutopa vamwe vanhu vese zvinhu ningi wakadai thanks kuna Niki Mangwana hafa kasvika hana kana chanowana Niki Mangwana hansi kuseka right again guys I think inyaya ndaigadzirisai because inini ndiripo pakusota nyika anytime is tea time you will find Kuliant in parliament and you will be shocked imimi kune vanhu vasiri kunzwisisa kuti Kuliant uzoita MP papi ndiyo nyaya dzandiri kufanira kutopindira muparliament idzodzo ndati munhu asungwa achinzi criticize Mnangagwa and hakuna kana munhu wanazvitaura muparliament hakuna wanazvitaura and hakuna zvitaura even on social media even anywhere because these guys they are spreading the word everywhere they are paying the bloggers they are doing everything to show people kuti munhu angozvikriticize Mnangagwa tikutomusunga tinomuisa kupolisi and hakuna kana chaitwa nezvazvo ma-MPs akarara ndopandiri kuti inini manje it's high time because imimi hakuna kungotaura zvinhu zvisina nebasa atoita zvinhu izvozvo neni tiri same age ground chairo tikatadzana zvibhagera toenda tese kumaloya kwacho tikatadzana kumaloya kwacho toenda kwese kunogona kungoendeka ndobva ndanopedza nemunhu ndopedza bhora ndopedza shasha kana muchida topedzerana kumabhuku kwacho everywhere kwamuri kufunga topedza nemunhu obva zvadaro vanhu votorarama upenyu hwakanaka votanga kukriticize vanhu zvakanaka because of vanhu vari kungoti hatisikuda kuudzwa zve2030 makutotiudza kuti munhu akati ndiri kunzwa nzara musamuise ku2030 akutoti watuka president wekuita seko imimi ndimi vega matanga kuita president rauno kuZimbabwe musatijairire vana veAndrew imimi ndiri kuya ikoko so ndisati ndaenda before I switch off my beautiful camera the most expensive camera let me tell you something muri Zimbabwe kana uchingori mu South Africa uchitoregistrwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit pane company inonzi education research inotungamirwa nana mukoma Owen ndo vanogona kukuitira zvinhu izvozvo and advantage iripo ndeyekuti you don't need to go kwavari ikoko kuti unoregisterwa company nekuvhurwa FNB business account vanokuitira vari kwavari iwewe uri ikoko so contact them on the numbers that are showing on the screen vakwanise kukubatsira